ndotoziva kati wakomana toZim Celeb hakuna munhu weZim Celeb muchinu hakuna kana ane mota tuma pedestrian tinongotora tichitaipa yawe maititi zvazoni zvaka. Why can't you just do good things? What do you gain from being behind the scenes and be what gaslighting? Kusapota zvinyadzi nechi muri vanhu vakaita se. You don't even appreciate pamaitirwa paitwa zvakanaka. Saka muchaita sei kana ndakazvinyora? Saka muchaita sei? Pane zvamuchandita here? Pane ndakataura. So what's next? What are you going to do? If you know me very well, you know where I say come through to ono munondiita sei. Handine here kuishandira makamboshandira kana bhurugwa rebunhu chaiyo. Kana kuti munotoshandirwa. Muri varoi vevanhu. I don't even know what's wrong with you. Muri varoi. Kune varoi veusiku, muri varoi vemakuseni, masikati nemanheru. Chinjai, so sometimes you chinjai hunhu hwenyu. You never post positive things. Munongoda ngoposta zvakaipa. Ndo zvamakaona zvinotrenda. Mune mweya weviolence uri mauri wakatoiswa kana kuti muri makazenda asatani kana kuti muri chi. Saka zvamaposta ndafa, zvamaswera muchinditrendeza. You make me trend, vanhu vanoda kuti ndipere but hamugoni kundipedza kwacho. You are always starting me. Saka makapata because munoramba muchindipise. Dai muri vamwe muchitonyarara nezvangu kuti ndipere zvakanaka. Zvino handisi kupera because every day you have to talk about me. If there is nothing about me